The veteran comrade Blessed Geza azviramba panguva ino patiri kuona kuti mukomana akasuspendwa kupati auya akataura masviko akati vakomana handei tione. Ndozvandoda kuona kuti kupati kwamanosuspenda ikoko ndicharamba ndiri ikwiri kana ndiri kubva, chokwadi muchazochiona. Sandapinda mashoko atinoona kuti pakomana panguva ino they've been challenged. Hamene kuti Blessed Geza ari kutemba nei, support yaari kuuya nayo iri kubva kupi. Don't forget subscribe, like, turn on the bell icon. Tipinda paendo pake mukomana anobuda nyora achiti I wish to make this very clear that I will attend all ZANU-PF meetings as usual. Douglas Maia and your boss, Emmerson Mnangagwa, we will deal with you decisively. We have already started our country-wide engagements with the fellow comrades to inform them about our next move. Handi tuone. Vakomana muchiteerera mashoko awa parodzwa kuti panguva ino hapasi kutaurwa zvenyaya dzema$2 panapa. Mukaona munhu mukuru achitaura mashoko achiti handei tione, vachiri vakatanga ma-engagements with the fellow comrades vachivainforma about their next move. We are not aware kuti vana Blessed Geza their moves akambomira sei, their support vari kumbowana kupi, their financial support semumatauriro akamboita achiti everything has been fully funded. We do not know who is funding ma-operations avarikuda kuita against mutungamiri wenyika. Muri kuona kuti zita remutungamiri wenyika riri mentioned apo, vanjera na Douglas Maia vakabetsera nana kufaya vana Blessed Geza from the ruling party. Vari kuchiti aiwa isusu, yes you fired me but kuma meetings ese muchandoona ndiriko, we want to see kuti muchandiita sei. Mashoko atiri kuona kuti brave watiri kuona huna panapa una Geza panguva ino hutotyisa. Vanhu vese vanongotarira kwaari and now ava the most controversial and influential person. Even vakomana with the regime havachakwanisi kumubata just because they know kuti vakangomubata chete vari kuwana ma-consequences ari kukonzereswa neaction anenge vaita. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinda comment section medu, musaona subscribe, like